Unofara here, ndinonzifortune, ndokugamuchira yekuchano yangu. Nhasi tine garden tour yesugar beans. Sugar beans idzi dzinoshamisa, iyo igreen beans dzatobereka idzi. Tiri kutodya green beans. Ndedziya dzinenge dzine cream neread, nedzimwe dzine red yakanyanya. Tiri kutodya almost every week, tinotora green beans yedu tichidya. Tichidyisa nezvakasiyana-siyana, rice kana sadza, kuisa mastews, kana kuita stir fry, maresipi haaperi. Beans idzi ndakanyanya kanodzitenga kuvegetable market, dzakaoma. Kwakusvika ndopandadyara, that's one cup, handina kumbodyara isu. Ndakadyara dzimwe, hafu yacho tikatodya. Asi izvozvi taakudya, ndozvakangonaka kuti haucharamba chienda chinotenga beans. Ndikada kunopindura mushopu green beans dzinodhura. Even dried beans dzinodhura. But this way, my life has been easier. Kungodiridza chete nekungosakura, kungoshinga kubata badza. Ibeans dzese idzi. And dzakabereka zvinoshamisa. Ndakadzisa pakati penzungu kune tunyima uko. Kune umwe munhu wamuchaona pamberi apo wandakasima beans idzo dzakuda kutoma. Ndareka idzi ndakanonoka kudzirima idzi. Asi vanhu veri mashizha ari kuboorwa neya. Regai timboona kuti zvinosvika kupi. Idzo inhun'unira idzo haa. Ndakadziona. Nyimo dzandachitaura idzi. Pasere penyima apa paine beans futi. Zvakadzidya. Idzi inzungu idzi. Dziri mubinzi dzakangouya ipapapa haisi mistake asi chadidya pamberi munhu wenzungu uri ikoko kuseri newenyima uriko kuseruko kuseruko kusina chinhu kuright uko ndokana ndakaisa dzimwe binzi dzakatopedza kudzidya then uyu ndowamumwe munda uri nechekuri paside uri kuright kwemunda watangagadheni ratanga tichiona iri ane masora handa akuregedza kusakura dzada kutooma kaidzi dzese dzakabereka hapana muti usina kubereka pesapa ende ukati binzi madyiro adzinoitwa can you imagine kuti one bean yakabereka dzese idzi binzi imwe chete dzakawanda unoti ndinopinda mushopu zvekumhanya era dzikangooma ndotochengeta ndakurodya in future asi ndichatogaya kuti ndikapedza kurima idzo dzidzi kana dzaita ndambopa prepare ndozoisa dzimwe beans kwete apa ndinochinja ndoisa pane imwe portion kuita crop rotation beans idzi izhinji chaizvo idzi irana beans ndine maplants about 4 chete akadai hadzizoreba selima beans dzandakadyara ndakadzodzona idzi dzinokura asi dzinorana asi hadzisi perennial idzo dzimwe beans dziya sugar beans dziya dzese pane matypes about 3 asi ese masugar beans aya anoita mapods anoita red kwete ayo atamboona ane green beans ayoka dzinongooma dzisina kumboita meruni mapodza then idzo dzadzine maruva epepuro dzamamboona paipai maruva mapods acho anenge aine asiri meruni asi anenge akaita kaupeplish idzo dzine dzisina meruni and red and pink dzedzine kanenge pink nekapepo asi sugar beans dzinongonaka dzese this is my journey yekurima beans and this is my first year yekurima beans anyway mava nenguva yakanaka tosangana pachikamu chino